waiti Jonas wakanga ane mudzimai wake. Wainzi Chivei. Saka Jonasi naChivei vakaurorana. But Jonasi yanga iri mbavha. Waiti akagara. Wainobira vanhu vecommunity yaigara. Waiva matelevision. Achiuya achipani. Chivei. Chivei votora vonorika zvimwe vaita madevelopments vachiva matelevision mari vachiva twakawanda tukupevanhu vemucommunity. Saka wakazviita for a long time zvimwe kunoita storeroom nezvinhu zvokupa. Saka vadaro variya vakazoita kuti vakakonana one day. Vakonana. Muchinda uya nokubata mukadzi nokurikita. Mukadzi arohwa ndokutiza achiridza mhere. Saka paiva nechuru nekumanya nekunopira pachuru nokuwana pane zidombo nokubata zidombo. Bati pakatiza mumba mavo mamune chinakike handisi kuti munochiti chii chiyacho chinoshandiswa muna nambare vachishovedzera pavanotengesa. Hachidi zvimwezvi chinongotaura munochiti chii vechikaranga ichocho. Saka chinoshovedzera kunyange mapolitician nevamwe vanogona kungochitora voshovedzera vari ipapo. Saka mukadzi uyu wakachitora nokutiza nokunomira pamusoro pechuru. Murume paangotevera akati itihwe ndikuudze nditaure, ngatiitihwe nditaure. Saka murume uyu wakaramba akati uyu achifata anotamba. Nobva otanga kutora chitauriso chiya chamunonzwa vemabhero achiti mabhero pano rinoita majaketi vacheda. Saka wanga ari pamusoro pechuru. Mukadzi uyu warwadziwa nokurohwa. Ndiye aichengeta zvokuba. Ndiye aiziva chakadiwa. Maiwezva ndokubva otanga kuti ndava kufumura. Akati vagari vemucommunity muno nditeererei nhasi ndava kutaura. Uya murume wamunoziva. Uya murume wamunoziva. Wakatipa mbudzi ndiye. Wakatipa huku ndiye. Wakatipa matelevisheni uri pano. Saka vanhu vakamuka nokubva vatanga kuti kuchii chaitika. Vakatanga kuteerera. Vakati pazviri ndinokuudzai endai pakati ndopazviri. My God, hallelujah. Vana baba nana mai ndauyawo pano kuti nditaure kunzvimbo yekukodzwa kuti hevo chira chinhu ndauyawo neakatora wandauya kuzotsanangura kuti murume uya akatora
reka kuribara, reka kupfara seuneukana naye. Tora shungu, wakabipa ujaya, wakabipa umandara, wakabipa chimiro chako, wakabipa utano wako. Maneruano mbava yacho iri pano, shaya uya pano, ndauya kuzotsanangurira vakari vemukotwa kuti chawakabirwa chiya choupenyu hwako, mbavha yacho taiwana pano, taiuya kuzoitsanangudza. Ndoyatauya kuzoitsanangudza kukwira kuuya pano. Pane mbavha yakakubira mereji yako, kukwira pataita pano. Pane mbavha yakakubira vana vako, havachina kana chimiro. Pati simuka, baba simuka, mai simuka, wakabikwa mwana. Amen. Hazvichadi vanhu vanoti kana wakabikwa anonana, watora banana, enda unotema musoro, watora shizha remuriwo, enda unorova kumeso. Pane mbavha yatavinga inoti Satani. Satani uya wakaba mufaro wako, Satani uya wakaba vana vako, Satani uya wakaba zvako. Amen. Ndiye watavinga pano. But nezita raJesu, nezita raJesu, pane murume ari kushevedzera anoti come unto me. My God, come. Pari kuti uya kwandiri. Shoko rinoti come rinoreva to move from one place uchienda towards ari kukudana. But the moment yakusimudza gumbo, pane masimba anoisa kirepi mugumbo. Patiri kuti come, Jesu pari kuti come. Ukasachenjera, pane vanhu vanosimudza mamhepo, vanonoisa kirepi pamoyo wako. Kwete kuti haudi kuenda kuna Jesu iwe, kwete kuti haudi Jesu iwe, but wabatwa shafu, shafu dzabatwa. Pane shafu dzomweya dzinobatwa zvekuti panotinda unotendeuka. Mwana mutendeukani njara akaparidza akadini mufesu nani minakatenda vamira nabasa nazvinhu nanabasa nokunamatira kwashe ndindati ndotozvikonewayo nekuti vanhu vachona vanondishupa vhiringa musoro wako. Teerera mana mai vangu, hazvireve kuti haudi, but pari kuti come. Wabatwa shafu dzemwoyo, mwoyo wako hauchagoni kusumuka. But teerera manerwano, ndoda kurayira nezita raJesu. Mwari pari kuti come. Pana Mwari mumwe chete anogona kukubatsira. Pana Mwari mumwe chete anogona kukurangarira. Vanhu vekwako vakatora foja, haina kukubatsira. Vanhu vekwako vakatora tsvimbo, haina kukubatsira. Vanhu vekwako vakatora mashira, haana kukubatsira. Pane murume ari pano. Amen. Anobvi Jesu weNazareti, anoshevedzera zvaanogona. Vana baba, mukaona mwanasikana apfeka chinogumira pano, achimbandaira achifamba pamagirosa, vanhu vakati akakotama. Unoona Beit Bridge yose kana akotama, unoti unotofunga kuti ari kuadhivhetaiza zvaanogona. Vamwe vacho vakatofa, vakaadhivhetaiza zvavasingagoni. Ndinofara naJesu ari kuti come, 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 come.
ukaona mwana akabata borongo unoti zvinoona mudhara ona jaya rinoziva akabata mbanje akabata dai azoza ndopfuta kani ndopfuta kusvika muna Isaya ndopfuta kusvika muna Isaya macho ndomo ndopfuta ukafunga kuti mwana uyu ari kuadvertise zvaanogona pasina nguva anenge aspika vana baba naanamai pane murume anonzi Jesu ari kukudaidzai mai ari kukudaidzai baba ari kukudaidzai mukoma ari kuti huyai kwandiri. Vamwe vari kufara mukoto ivo vanogara vakabata shara. Pane vanhu vanosimudza mhepo ukabata ichi charetswaya kuti unyange une munhu anobva unobhadhara kuti ndaona munaija wangu nomunaija iyeye anotanga kunyimira pauri. Jesu oti haiwa uyai kwandiri makarota makaramerwa ini ndinokupai zororo. Hauna zororo manamai vangu kusina kuti kara vadhibhisi vanovhora musi wani vana matayera vanovhora musi wani komaticha anovhora madhomeni anovhora musi wani. Hauna zororo. Pane murume ari kuda kukupa zororo zita rake anonzi Jesu. Vana mai vako havana kana unobata chinhu wabata chinhu waroiwa wafa wabatawo chakati wafa wabatawo chakati warwara. Izvezvi une mavanga manyoro erufu rwokumba kwenyu pandiri kuti huya kuna Jesu nanamati ngavachiera kanora mofi yamukana futi namata kunobhadhare. Vana mai vangu kunamata kunobhadhare nokuti ari kupindaidza anoziva zvaanoita anogona zvaanoita anokugonera. Vana mai vangu vamwe vachinyore exam musoro wako unotanga kupamuka. Izvezvi vari kuziva kuti uri kunyora maziso ako anotanga kuzara musodzi. Unopedza 15 minutes uchishikinya maziso. Vamwe vari kufamba nebasa, vamwe vari kufamba nebepa patiri kuti huya kuna Jesu. Iwewe unotoramba izvi uri kusimudzirwa mamhepo. Manheru anotaramba, manheru anotaramba, manheru anotaramba, manheru anotaramba. Mbavha iya iri pano varume inonzi Satani. Wadiwavira kuna Jesu. Vamwe vanohura vachivaka ivo vanongohupa kana chimwe chavabudisa. Newewo muhuri vamwe vanohura vachiita zvine pameso. Iwewe kana chimwe china wasumudzirwa mhepo. Jesu vati huyai kwandiri imi makaneta makaremerwa. Zvakakunetesa mana mai vangu uye munhu wakaneta vadikani musamuhwira urombo unozvisa tsitsi munhu wakaneta kana akatakura kudaro ndipo chinhu chako mwanangu chocho rekandiroii kanaka wakaneta. Muchawa akauya unozorodza, mumwidi akauya unozorodza, garanga repachiviri mazingo rikauya rinoda kuturawo. Haatarisi anomutura, anongoturwa nevanhu vese vese. Wangouya anongoturawo, wangosvika anongoturawo, wagara anongoturawo. Haatarisira kuti chakaneta. Jesu akati
Nenyaya kuneti. Unaona mai vakasvinura. Vachinomira kuna muprofita. Rashinete kama up lopashi up let's go up wadi wangu yakuna Yesu abati muviri wako abati pose pose alotiwa makaneta eshakatola marona ndikakuita chini ndivana mai vangu kune vanhu vari kuahwa pose nenhauye kuneta haana bereko murume amuudza kana zvaramba ndava kunotora umwe wadiwaita sahana wemubhaibheri anoti penina aripo akati ndichaenda kuna Jehovha kana ndaenda kuna Jehovha iye achapeura chizvaro nokuneta. Tine madzimai ari kunonhanzva sure kwemvura vanzi ndoda kuti uite mbereko, but kana munhu asiri mutati situation anobva kusema kuti kushure kwemvura kunonhanzviwa. Kune vari kukunhanzva kuita sevanonhanzva